Ukona pane nguwa. Urikuona pane nguwa. Panishabuda muna mashoni shabuda nguwa. Mama kai. Ha? Iwe. Zviri kupiko mama. Izvi zvindotobva kutonona mota yemukomarobhini. Vauya izvi zvotenga mota. Nani mota yepi? Vatenga mota nyuwa ndizvo zvemukomarobhini. Mbishi. Chifana famba ndirasemva. Ndopemberera. Komvira yacho nongo. Ndatifana famba ndinorasemvura mari iwe. Hadi yakati naona mota. Ndati ndiri kuuya. Alright mama, munora kumota. Keriwe. Keriwe uya. Uya. Tenga mota muripo makatarisa. Ndakataura ndikati simudzai mhepo apana anotenga mota. Teta vana kutenga mota muchaosa pana katenga mota. Kuna anotenga mota ndinopika. Ndinozvigadzirisa. Usatya mama V. Ndiripo inini sekuru vako ndozvigadzirisa. Aiwa mwaraka naka. Zvinowengwa nemuro yako mana. Chokwadi. Mumusha medu mese. Maikuru maichiwa. Ana wese 5. Hakuna nemota. Hakuna. Mimi wenyu. Anga ashaya asiwi wapo. Changu chizinga. Aiwa. Mukana inosiyana mainini. Mukana inosiyana. Asi hapo pakuchigaga ungaikamboroya. Makorokoto asi. Sound yemaboneti akazwana. Tatanzwa kungorwara tamhanya pamiri. Titakurei kungotikosora titakurei. Tinoroyi. Aiwa kana isu tinoona matatu. Nadiko. Isu munongoziva tiri vechechika tese. Mechi unobata bata. Aiwa. Akatoya mikefu. Ina shamiri bari gandi banyonga. Aiwa, amuchi manya kupiko naye mainini. Ngatigare mumbo mujoji nowo kurongedzerewo tushuga tumadomasi chichi. Mimi shuga sarai naye munoinita. Pane pacha sodosha. Aiwa zvatengwa nemwana wenyu kana naye mainini. Rega ndirumbe. Koma musingabodo kukwira we. Mama ndokumenzera namukomarobhini. Mutore chumba chemusitoro zvako yosolo unogona kutochidyako. Ndikutochida. Chine majarina. Plaza mukoma. Haufana tomondifoni muinza mukoma. Zvinoda malicense ka une license aungadrive ka panoda license mukoma pana kuno kwakwanike VAT plus koma reserve ndani noti monita mukoma azvina basa ndinongotsika umzana aiwa timba muningina wako haigona kubva wamuitira utsi i-auto kungotsika mafuta handiti munombo uningirina piwa yaGibson muchimbochai yaGibson nomboirwa aiwa angambotadza unomuti ningirina angosvikowo kana pamastora handeye mukoma wake ndeye mukoma wako ndeyako kana kuti ugarawo message kana uchi zvinoita here zvamama zvamunzere zvinoita izvozvo aiwa mupoiwe mupoka alright it's okay solo makindi wari paignition aya saka unowana ngoroka round kwete kuzoenda kuwira aiwa ndimboende kodi ndikuno chova wakandibona mwakuma naye ndikobvaira hapo asiyana vanhu zvinobarirana zvandinoda izvi rega ndichimbozorora rega nditombonoona wana mukoma boso inonzi chima break still publish all right aiwa ndamaona mukoma ndagarisa mukoma ndizvizivi bai all right mukoma
Zvambodini kumaiko? Zvadizvo? Zvaita seiko? Handimatisiya tiri kumba zvakanaka pai. Rubhuyu. Aita seiko? Batotaurana nasolo solo akati mukoma ndiri kuda kumbonzwawo motikari chingondipei ndisvike kumagroso. Maidini. Amini.